tafura manheru ano. Agadzira tafura manheru ano. Vasingade vachida tiri pano nekuda kwenyasha dzake. Haleluya, haleluya. Manheru ano ndinotenda kuti wagadzirira manheru ano. Nakutenda muranda waMwari waakazodza panguva ino. Haleluya. Panguva ino yedu, this generation of ours, we want to thank God because Mwari unomutsa vanhu. Haleluya. Akatiisira evangelist pakati pedu, werudzi rwedu, welanguage yedu. Nakutenda baba Paringa vari pakati pedu kuvagamuchira manheru ano. Ngatitora nzvimbo ino, ngativaombererei, ngativagamuchirei muzita raJesu, muzita raJesu. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Lord. Ndinotenda Mwari zvekutona zvepekugara. Thank you so much. Regai kwaze chechi mamirano muzita raJesu. Amen. Ari kufara amen. Mwari ndi Mwari wakanaka. Regai ndiremekedze mutungamiriri wese, the board of elders, vafundisi vese vari pakati pedu. Zvikuru sei nditende nekuda kwehama yangu. Tine hama dzandauya nadzo, Prophet Evidence Chari namai. Mwari vakutirei nyasha zvikuru. Maybe mungasumuke chechi ikuzive. He is a brother. Tinotenda zvikuru Mwari vakutirei nyasha namama Chari. God bless you. Tinotenda zvikuru. Jada ndishumire manheru ano from the book of Exodus, from the book of Exodus 17 from verse 8. Exodus 17 from verse 8. Exodus chapter number 17 kubva verse 8. VaIsraeri vanokunda vaAmereki soro shoko. Zvino Amereki wakauya kuzorwa navaIsraeri paRefidhimu. Moses akati kuna Joshua, utitsaurire varume ugondorwa naAmereki mangwana. Ini ndichamira pamusoro pechikomo. Ndakabata tsvimbo yaMwari muruoko rwangu. Joshua akaita sezvaakanga audzwa naMozisi. Akandorwa naAmereki. Mozisi naAroni naHuri vakakwira pamusoro pechikomo. Zvino vakati, kana Mozisi achisimudza ruoko rwake, vaIsraeri vokunda. Kana oregera ruoko rwake pasi, Amereki wokunda. Asi maoko aMozisi akazoneta. Zvino vakatora ibwe vakariisa pasi pake, vakagara pamusoro paro. Aroni naHuri vakatsigira maoko ake, mumwe kuno rumwe rutivi nomumwe kuno rumwe rutivi. Maoko ake akava nesimba kusvikira pakuvira kwezuva. Joshua akakunda Amereki navanhu vake neminondo inopinza. Thank you so much. Father, we thank you for such a time to hear your word. Speak to us, instruct us, and correct us in Jesus' mighty name. Amen. Yandaverenga ndehondo yemusanganikwa nevana veIsraeri pavari kubuda muEgypt. MuEgypt vakarwirwa naMwari. Nonganya Egypt toiziva. Vanonzi, when I see the blood I will pass over. So Mwari wakaita munana akabuditsa vanhu pauranda kuna Pharaoh muEgypt. But vachangobuda vasvika pane nzvimbo inonzi Rephidim muwilderness. Vane hondo yavasangana nayo. Havasiriwo vatadzira vaAmaleki. But Bible rinoti pavakasvika paRephidim, Amalek came to fight against Israel.
zvoreva kuti pane zvimwe zvokuti hakusi kuda kwako, kutadza kwako kana kugona kwako, but kune dzimwe hondo dzinorwiwa muupenyu. Hausiri wakazvitanga, hausiri wakadenha munhu, but kune hondo dzakangokumirirapo. Ende vanhu ava vaburitswa naMwari kuti vaende kwavanofanirwa kuenda vasati vasvika. They are just out of Egypt. Gwenga wilderness is a passing phase. Kwavari kuenda destination yavo iKenani. So vari kuenda kundotora Kenani. But vasati vasvika kuKenani zvavakapiwa naMwari, there was a battle along the path muri mudesert place. Havana kubuda Egypt kuti vatore gwenga, but pavangobuda muEgypt kune mweya inonzwa kuti havafanirwa kuenda kwavari kuenda. Muupenyu pane paunorwiswa nokuti une zvawaita, nepaunorwiswa nokuti mweya yetsvina inoziva kwauri kuenda. Saka dzimwe nguva unogona kunetseka kuti vanondivengerei, uri kuvengerwa kwauri kuenda kwete kuti wasvika. Hausi kuvengerwa kuti une mari, uri kuvengerwa kuti une potential yekuzoita mari. Kuri kuendwa kuKenani havasati vatombosvika kana halfway yejeni, but kune rudzi rwangonzwa kuti aiwa vanhu vatinofanirwa kuvarwisa. Saka kurwiswa dzimwe nguva kune chekuita nekuti mweya yetsvina inenge inoziva kwauri kuenda kudarika iwe uri kuenda ikoko. Saka iwe unotonetseka kuti but handina chandinacho vanondivenga, but handina kana kutombodzidza vanondivenga, handina kana hama but vanongonzwa kundivenga, ndoshaya kuti vanondivengerei. Chaunoshaya ichocho ndo chandiri kukuudza. Une potential yekuita zvinhu zvihombe. Mweya inotoziva kuti uyu akaregedzwa achifamba anosvika, uyu akaregedzwa achiita zvaari kuita zvipande zvinobuda muupenyu hwake. So kune madhimoni ari kurepresentwa nerudzi runonzi maAmalekite, nokuti munorwiswa kwete nokuti masvika, but nokuti masimuka matanga rwetu. So there was a strategy yarongwa zvino. Moses ndokubva ataura nevamwe vese, ndokubva ati kuna Joshua, sarudza varume vanondorwa nemaAmalekites. Choose. Hapana kungodzi vanhu ngavarwe, varwi vakasarudzwa. Yet vanhu ava ifirst time yavo to fight against any people. Vabuda muEgypt as slaves. Hapana kana experience yekuti ava vanogona kurwa, but pari kunzi sarudza. Kurati paisarudzwa by revelation, not by experience. Kureva kuti zvaingotariswa munhu zvotoonekwa kunzi uyu tinokunda naye tinorwa, uyu tinokunda naye ava vakunda dzokaikomba. Pari kunzi sarudza. Hapasi kusarudzwa masoja, pari kusarudzwa vakafita kurwa. Zvoreva kuti munyika yemweya zvinotoonekwa kunzi uyu haana kwanoenda. Usina chawati waita, pane zvinogona kuonekwa kuti uyu tikashanda naye pane kwatosvika. Pari kunzi sarudza vanhu, hapasi kushanda experience, nokuti ndo first time yavo kurwa. Saka Joshua ari kusarudza by revelation, not by experience, nokuti hapana experience. So kune vakatosarudzwa vakasiyiwa, vamwe vakatorwa vakanzi ava ndo vatinorwa nava. Iye Moses ndokubva azviburitsa mubattlefield, ndokuenda pane chimwe chikomo. Aripo ndopa aisimudza ruoko rwake. Nyaya ndeyekuti kuri kusimudzwa ruoko uko haasi kusumudza against enemy, ari kusumudza ruoko rwake rwakabata chimbo towards the heavens. Haasi kudhila neenemy pachikomo, but ikoko ndokunodetermine maresults ezviri kuitwa naJoshua pasi. Ufunge life yakatodaro kuti havasi vega vanoshanda nesimba vanobudirira, vamwe vanotokundikana vachishanda nesimba. Nekuda kwekuti battle strategy yavo ndeyekuti nyangwe iye ane effort saJoshua paground, kuna ane final say pane imwe position. Saka uchiona izvi usina kuprofitwa kana kudzingwa dhimoni, unotozviziva kuti pane arondiruzisa. Because wewe uri munhu anoita work so hard, anoshingirira kuita zvinhu muupenyu, but unoshandisika nemaresults acho manje. Kana iri mari unototambira yakanaka, but hauna chakanaka muupenyu. Wega unofanirwa kunyimwa kuti pane arondiruzisa. Ndakambotara nemwe murume achiti andina matire ifundisi nyaya yangu yedoro iyi, yandinetsa nyaya yangu yedoro. Ndakatozodiscover kuti nyangwe akaita choice yekuti ndiye akasarudza kunwa doro, but manwiro akumuudza kuti ndineva ndiri kunwa nawo. Mozisi rake idiki, but unonzi wacho ndinodonhedza crate, kurati yega akutonyumwa kuti tikumwa takawanda. Because inini chaindika rova 2 quart dumbu rakidiki, but ona akudonhedza crate, anofanirwa kunyumwa kuti pane dumwe timu rokumwa nayo.
ndakati nyangwe vanhu vakagarisana marriage 20-30 years mumwe musi mumwe akagumbuka anogona kuudza mumwe wake kuti haundizive nekuti chiri kuti haundizive chatosvika izvezvi ende chikurova ichi chaikuda pesa apa ndichimwechi but ukanzwa chiti haundizive mushe pane zvasvika kana iwe nemaroverwo acho unotonzwa kuti panapa asi uri manga rumewo ndarohwa nevanhu vakawanda nasi. That's why I love and respect Job. Job turn around yakauya mwana kamwanira nyasha chinhu wani chaasina kuita hana kudivorsa yet room yedivorce was so high. Imagine adzimai vako mumba warwara zvinhu zvaoma wouya kwauri nerequest yekuti tukai Mwari mufe anofanirwa kumira newe munhamo yari kuuya achititsanomuka kurova pasi zvinoita nani ende chandotoziva hakuna mukadzi anosvivira kuvashirikadzi zvinoti pana mai Jobho nyange isingaprofiti pana umwe tsanonga vavo kungodangogara hako wakangofirwa nemurume kungozviba hakuna zvakadaro. But Job turn around yake haana kudivorce kuda kuti anga ari mature spiritually akaziva kuti iyi message yako nditukai Mwari mufe havasi madhama osamukadzidzana ukakura mukurarama muupenyu unogona kugadzira imba yako wega nekuti pane musi waunotuka paunofanira kutonzwa kuti handisi kutuka nemumwe wangu tete vake vauya ende vanotoda kuti munhu abve pamba pana. So Mose wabuda mubattlefield but maresults kwaari kubva manje haasi kubva kuna Joshua nemfumo nyangwe Joshua akava nefighting skill akava nekugona. Bhaibheri rangu riri kuti Moses kana akasimudza tsvimbo towards the Lord Israeli yaikunda but akaneta maAmalekites aikunda. Chimwe chandabata ndechekuti aikontrola futi maresults yeenemy ndiMoses iye kuti varoi vanyanya ndainzwa but wo wakanyanya unoroyika because anokontrola kuroyiwa nekusaroyiwa ndiwe futi. Mose ari pachikomo ndiye anoti kana adzikisa ruoko he empowers the enemy. Kana akasimudza ruoko Joshua neIsrael vanokunda. Saka zviri kuitwa neenemy against you zvinenge zvine chekuita newe. I'll give you an example. Kati unozareti vakomana so vakaona musikana vane zvavanodiscuss mumwe anobvanzi enda but pane pavanoti vakatarisa munhu zvaari nyangwe vese vachida vasikana nekutya chete nekungokwa zvaari zvacho unonzwa vakuti sister yatowanzvadza hapo chete but ukauya uri musikana akangodaro unonzwa watoti wangu wadii watowavo kugara ukanzwa utoti wangu watoqualifya mukategori ravo kureva kuti zvauri itori law of attraction zvinouya pauri zvine chekuita nezvauri. Ukanzwa watoti wangu zvaengwa watoudzana kuti mungo wedu asi vakati sister anonoza right pane kastandard karipo. Joshua ari mubattlefield vari kurwa skills dziri kuitwa dzese dzehondo but hanzi kune maresults manje amusimo Mose yet Moses wacho manje haasi kuita anything against the enemy. And I'll raise my hand towards heaven. I'll raise the rod of the Lord. Kureva kuti ipicture yemunhu ari kushumira Mwari kuti akontrole maresults ezvaanoita muupenyu. Nhamo iripo ndeyekudai kuti kuchikomo kunyika yemweya kana kwakaneta kana kunongashanda nesimba zvakadii maresults haabve pane zviri kuitwa pano anobva kuti kuchikomo kwakamira sei. So ndinofara kuti nyangwe Moses akaneta ane varume vaakaenda navo varume vaiva newisdom vaiva nerespect
Why Moses paakaneta avana kuruka mugomo neinformation yechokwadi but yavasingafani kuudza vanhu yekuti kudii vaigona kuudza vanhu muzasi megomo kuti kuuraiwa kwezo mafundisi toini twakaneta pamusoro. Why? Because by experience vaitaura kuti mudhara akadzikisa vanhu vari kuchema vari kufa. Saka nekuda kuti vatore opposition vaigona kuruka mugomo unodza Joshua kuti mukangotsvagawo ari nani asinganetisi zvinoita Mose munokunda. But vakomana nyangwe Moses aneta havana kumbopindwa nepfungwa kuti toda kumbomubvutirawo chimuti ichochi tinochimhanya chichimusumudzawo. Vakaandastenda kuti tsvimbo unogona kutora but grace neoffice. Saka toda kuti tine vanhu vanobvuta zvinhu but havabvute nyasha dzekuita zvinhu. Pamazuva Noah akawanirwa favor isareka ndinoa. Bible wrote Noah found favor in the sight of the Lord. Dai pakaita vanhu vakakopa measurements nematerial ovakachawo chiareka paside with the right measurements, right material, they were going to sink. Chaivanyudza ndechekuti chakawanirwa favor isiaki ndinoa. So which means you cannot copy grace. You submit to grace for things to work. Unogona kutedzera zvese. Ndakaona vanhu kugwara vechivenda zvakawanda mutown. Vanhu vanonge vachitengesa same products. Mumwe achiita mwari mumwe asingaite. Same price, same product. Saka mwana ubva futi ndoda kuyani zvaanobata-bata. Gamba zvinoitika ndezvekuti vanhu vanobva palevel yekuti madomasi ari kuita dhora. Osvika pane ane domasi rake. Anotaurika naye sei? Anofarawo sei? Kuti madomasi anotenderwa kunyemwerera kwako. Hatibike kunyemwerera kana tiri kumbo tinobika domasi but raakutengerwa zino kwete domasi. Iwe unongori kuindu kuti padhora ipapa ndiko anoora. Munhu ane influence pazvinhu zvaanoita. Inati munhu anofunga zvinhu zvikachipa ndokuti zvinyatsofamba. Ndikadiscover kuti kune mashopu anodhura ende haasi kuvhara. Kune vakasarudza kuenda kunodhura iko nekuda kwekuti vakazoongorora kuti kumwe kuchipa kunodhura. Kune vakurespecta chinonzi quality zvekuti vakatoona kuti ichi nyangwe chikachipa ichi chinodhura ichi. So Joshua ari mubattlefield vari kurwa ari kushamisika nemari dzavo dzari kuitika but kuno kuchikomo kune nyaya dziriko. Mose anoneta anonzi munhu waMwari. Ndoda kuti ndikuise in two dimensions. Panoti munhu waMwari. There's the human part is common to everybody. Anoneta. Unogona kuti agone ndoda kuitawo but nokuti uri munhu unoneta. Kana Aronda akabvuta tsvimbo aineta. Saka pakatumwa kunzi chienda nevamwe vanomutsigira ruoko rwako. Bible ndokubva rati ndokubva vabatirana mumwe kuright mumwe kuleft ndokubva vasimudza ruoko rwaMoses. Ruoko rwemunhu akaneta ndori kurecognizwa nedenga kudarika nevanhu vakasimba. Mose akaneta but is chosen by the Lord to lead. So vakomana vane respect yavainayo kuti mudhara enda aneta tichiri boys but nyasha dzaMwari dzakadirwa pane mudhara wedu. Saka chakudiwa pano ndechekumira naMoses kwete kumira against Moses. Akaneta kudaro ane nyasha dzaainadzo. Takuda kusumudza ruoko rwaMose. So vakomana vakabatira mumwe kuright mumwe kuleft ndokubva vasumudza ruoko rwake. Ane anointing ane grace dzekuti vanhu vakunde aneta. Vasina grace vane power yekuti vasumudze ruoko. So vane power yekumusumudza but havana grace dzemarresults. So ruoko rwaMose rwasumudza nanzi ndokubva vatsvaka dombo rekuti agarire. Which means vari kutomupa pekugara iye ari munhu akaneta-neta. Akapiwa pekugarira ndiMoses. Hama dzangu chinhu chinonzi kuremekedza chine umwari. Unoziva kuti muBible hapana paunonzwa Mwari achizviintroducer
achingoti amupofu God nekudii unonzwa ati ndiri Mwari waAbrahama, waIsaka, waJakobo. Mwari aisvika pakuzvintroduce aitaura mazita evanhu kwete engirozi. Mwari akasvika pakutoti kana muchida kutondiziva ndiri Mwari waAbrahama, waIsaka, waJakobo. Hapana paunonzwa Abrahama ati ndiri Abhuramu waMwari. Mwari ndiye anodada nekuva Mwari waAbrahama, kwete Abraham kuti ndiri Abhuramu waMwari, but Mwari anobva ndiri Mwari waAbrahama. Wachitarisa rekodi yaAbraham yacho otori pamwe pacho aiti nyepei, but mudhara haana basa nazvo, anongozviignora, anongoti ndiri Mwari waAbrahama. Iwo akabatira kuti but akamgonyepa so apinda kukena, apinda kuIjipiti, pane paakanyepa. Mwari achingoti asi ndiri Mwari waAbrahama. Unoziva here kuti kuremekedza muzvinhu zvaMwari kunotoda munhu ane muono uri spiritual more than zvinhu zviri carnal. Pane zvaunogona kuona Mwari zvaanoita overlook. Ichokwadi kuti Mwari vakataurira vaIsraeri kuti don't intermarry with other tribes. Musaora mamwe marudzi. Moses ndokubva ada mukadzi wekuEthiopia. Sisi Miriam vakazara nebhuku nekufunda. Ndokubva vavhura vakati bamini. Makasarudzwa naMwari but shoko hamuna. Apa panoti kudia. Do not intermarry with other tribes. Miriam ari correct. Atsura Moses ari wrong. Mwari ndokuburuka mushongo yegore. Ndokuti Miriam uyakuno. Kwete Moses uyakuno. Kuda kuti pamwe pacho Mwari avatonge nyaya vanotonga munhu. Nyaya iri pachena. But Mwari vari kuti sei moyo wako nehana yako isina kurova uchitaura nemuranda wangu Mose. Iye atadza kudaro. Mwari vari kuti matyira ndovanongoda kutsvaga chete pauri. Zvakuti uri correct, but inda wakutongesa level remunhu. Kuda kuti apa ndisi kutonga nyaya, ndiri kutonga kwako kuti uri correct, but inda usingatye. Oh yes. Arero. Moses akadiwa naMwari kusvika palevel inondishamisa yekuti even paakafa God came down. Ndo verse 1 Mwari pakaenda kunhamo. Mwari anoenda kunhamo. Aisha, Moses haana kuvigwa nevanhu. Bible inoti till today hakuna anoziva pakavigwa Moses. Why God came down and buried Moses. Imagine dai ngirozi dzaibvunza nokudenga kuti mudhara arikuponza aenda kunhamo. Sastatement iri weird so. Mwari kwakutoburuka panyika kwakutoenda kurufu. Unoona kuti zvimwe zvese handakana basa nemunhu. Uyo kunama uende kai. Unoona kuti Mwari anoenda. God came down and buried Moses. Hama dzangu kune vanhu vakadiwa naMwari zvokuti unorwadziwa ukazvirega. Ufunge zvinhu zvaMwari ndopa zviri strange like that. Alright, imagine mbavha yakanzi naJesu tiri kuenda kudenga. Yakabira vanhu panyika. Uriwo wakabirwa unoiona iri kudenga. Unenge uchati Mwari inyaya murume munoiziva mushiro. Wanosati denga racho harisi kuita. Nyaya yedenga inotoda kuti upractice chinonzi kingdom, because mukingdom yaMwari munodiwa type yausingade. Mwari kwakuitira favor Rahabu chifeve. Jeriko yese vanhu kwakufa. Kuti varonese rimwe hure chete. Why vaitoziva kuti ndikarega riripo nevanhu varipo harinoreke vanhu vane makuhwa. Pakaurairwa vanhu hure rawadirwa 5. Imagine wotorora Rahabu. Mangosena vanotonoka bamuita timbotaura. Kana masvika munzvimbo munabvunza. But Mwari ndomva waona munhu iye favor ndokubva mujinology yaJesu neunhu hwake hwese. Ndinoti kune vanhu vatisati taregerera vakaregererwa kudhara. Kune vanhu vatakatobudisa musystem. But Mwari anovada zvake. Haisi subject yanhasi regari pajama. But ndoda kuti ndikuudze kuti kuchikomo kune mwe mudhara ane nyasha. Haasi kuita anything ne-enemy. Because Moses paakasarudzwa, so he was not a good speaker. But Mwari vaitoziva kuti paredisi hapadi grammar. Hapadi good English. Kana. Nechirungu chenyu munonyora paredisi pangodiwa mudhara ane nzvimbo. Kana kudaika mudhara ikako vanhu vayamuka.
Oza kune vanhu vakadiwa naMwari zvo vakadirwa zvacho. Sometimes kwauri hazvina kana nebasa rese. Pamusoro pechikomo pane murume aripo. Haane ine dzako. But kana aneta ukamuignore ndiwo unokuwara. So nawe kunamata Mwari hatinamate vanhu. But haugoni kunamata Mwari zvisina vanhu mukati. Mira ndikupe level yerespect yakapiwa munhu naMwari. Mwari vachida kubatsira munhu, he became man. Vakafanana nechine problem. Aiva ni problem atadza munhu. Mwari kuti vabatsire munhu, he became man. Vachida kuti nyika ipone, vakatarisa panyika, vakatsvaka mukadzi anonzi Maria ari munyika inonzi yanga yaipa. But Mwari ndokubva vashanda nemunhu munyika yakaipa kuti vanhu vabude mudambudziko. Pane pekuti solution inofanana neproblem. Vanhu vakamborumwa nenyoka murenje. Mwari ndokubva vati kuna Moses gadzira imwe. Vanhu varumwa ndivakati kuna Moses taura naMwari wako abvise nyoka. Oza kuti dzimwe solution dzatoda dzinopikisana nezvindiwa naMwari. Vanhu vari murenje vari musango varumwa nenyoka. Voti kuna Moses taura naMwari wako abvise nyoka. Ari kumaraini kumumwe ndiani? Nyoka dzaenda kutaundi here. Anasizva nyoka dzaende kupi? Mwari kwakuti kuna Moses gadzira nyoka uise padanda. Vanhu vairumwa nenyoka chakaita kuti vapone vaitarisa pane imwe nyoka. Ende vhangeri harina kuchipaka rekuti pane dziri kuruma dzichiuraya vanhu. Onzi ignore, tarisa iri artificial. Dzaunofanirwa kutarisa nekungwarira ndo dziri kufamba. Onzi dziri kufamba siyana nadzo. Tarisa isingafambi. Kana uriwe zvako. Onzi wayapinda mugeme dziri kutendera kuti siyana nazvo. Siyana nazvo. Tarisai apa. Dzimwe solution dzacho zvasina kuchipaka. Panext parumwe mumwe awira pasi. Dzimwe dzapinda nemutsoka mako. Imwe yamugeme dziri kutendera kuti siyana nazvo. Tarisa uko cheto. Unozoona kana patinokuvadzwa nevhangeri. Zvatinofanirwa kungwarira ndo zvatikunzisiya. Tarisa panyoka iri padanda. So nyoka iri padanda iri kubatsira vanhu vari kumwa nenyoka kuti varegere kufa. Chiri kuvakuwadza chakafanana nechinovaponesa. Saka uchiona dzimwe miti dzekudenga dziri very strange. Tine nhamo yese unonzwa kunzi utubude mairi chitipa shoma yasara. Unonzwa kuti kupedzisana uku. Uku hausisiri kunamata manje uku. Tine nhamo yese onzi yangu vaikupa. Anonyazona kuti unofira munhamo yako. Shoma yasara unza kuno. Pachikomo pane mutara aripo. Ndiye ari kutetemaina mari dzawo ari pasapa. Zvoreva kuti ukasava nekuziva nyaya dzepachikomo pasapa unokuwadzwa. Chikomo chandiri kuparidza the New Testament Church, chikomo cheCalvary, china Kristu Jesu. Kureva kuti nhau yaKristu ukasainzwisisa zvakanaka, unopinda muhondo dzawakakunda kare, ukatsvaga kukunda iyo yakapera kudhara. Zvandinodira David anga asingaende kuhondo kunokunda. Aitanga abvunza Mwari kuti ndinokunda here kuti ndiende. Kuti aitanga atsvaga mari dzawo asati aenda mubattlefield. Kuti paaienda kuhondo anga asingaende kunokunda, aienda kuhondo yaakakunda. Ukafighta from the position yokuti ndakakunda, unenge une confidence. But ukafighta uchiti pamwe ndinozokunda, unenge une fear. So life yemunhu iri in two phases, the spiritual life and the physical life. Chinokontrola maresults ku physical life is the spiritual life. Spiritual life yako ndo yawakauya kuna Kristu kuno. Kunzi kuno kunogadzirwa maresults. Ramba uchishumaira Mwari wako. Nokuti ndambudziko rikazouya maresults haabve mukungwara kana mukugona. Zvinobva pakuti wakamira sei muna Jehovha. Nokuti kana muzasudza tsvimbo kuna Mwari, ipicha yemunhu ane zvaanoitira Mwari wake asinganete. Kureva kuti zvaunoitira Mwari ndo zvinogadzira maresults mubattlefield yelife yako. Hatina manje kuti Mwari vatibatsire. Tinonamata Mwari agara ari mubatsiri. Kureva kuti
positive. Ndokunge waramba wakamira muna Mwari wacho. So vazhinji vedu takabuda kuEgypt. Asati apinda Canaan. Tine battle yatasangana nayo. But hatina strategy yekuzvidivide out the spiritual side and the physical side. The physical side kunotofaitwa. Joshua anenge achitofaita. But nyangwa achifaita ngazi kuti mari zawo tiye zvandinoita pano. Anogadzirwa kunyika imwe. Hama dzangu kwanga watenda church ukangova munhu just a church member. Usina kushumira Mwari nekuita zvinhu yaJehovha. Paunopinda mubattle mari zawo ako. Abve ikoko. All right. I'll give you this example. Musikana akavane pamiri papa, let's say amitiswa, anonzi Rose. Anonzi vabereki vachibvunza dai Rose ndombi unaenda yani? Iyo ina Rose. Barono dai Rose. Ndombi yawina. Uda kuti iwo unaenda watikuzviona kuti zvine vamwe vanhu. Zvikurema muupenyu hwako spiritual pregnancy. Izvimwe zvinhu zvakaitwa nomunhu unoshereketa kumusha kwako. Wega unotoziva kuti munhu ari smart akangwara akarongeka, but life yawakurarama pane zvimwe zvikomo zvakaendwa. Kureva kuti mwechi inoshandisa futi strategy iyoyo. Kana makeup ukaitwa kuno, uku kune vakati musatore. Physical world, you try so much, but the spiritual side. Ukana mozaka nita, ukasakona kunomusudzira ruoko. Let me give you this picture. My challenges are that picture will not temporary. Akaunzwa na Mwari so that when they see me kushumira kwa hano, bali kushumira kupenyu wao. Let me give you this statement. And if you read by Lord, I lift you high, I lift you high, I know the song. I lift you high. So what is I you? Men cannot lift you high. Iwe ushwa kita lift you high, iwe ushwa. Kana pa unuimba kufuma unachofunga mwisho. Iwe Lord, I will lift you high. Iya gari agere pachigaro. Chiripa highest level. You are not going to be supporting the that song, that statement, and it's wrong. It's a revelation. The only person who would have been a single consumer zero, you want to smoke. So, you could not matter if she vacated one money. I say, I need to one money. Ukarinda kukura kanisi zvakanaka kumavambo. Mwari vakatanga vasika zvinhu zvese ndokupedzisa nemunhu. That's a picture that God can do without men. But men cannot do without God. Vaisvika pakuzvirumbidza vega ufunge Mwari. Vakapedza so, what if this is good? Vakapedza ari munono wemazuva ano vaiti vakapedza vaiti icho chasika gomo. Vakasiwa miti sovoti icho chasimudza miti vaizvirumbidza vega. Haana kuva Mwari kuti vanhu vanamata angari Mwari asati akunamatwa nemunhu. Saka ukaona akupa mukana wokuti ndinamadze wasimuka. Adamu akatouya on scene. Zvese zvazvaitwa kudhara. Ende chimwe Mwari vane chinhu chaanounderstanda. Imagine dai munhu akasikwa day 1 or day 2. Zvimwe zvozosikwa munhu aripo. Munhu anotaurisa. Waizonzwa mwa kuti gomwenzi atatonamata baba. Dai pasina gomwenzi takapinda 10 days. Tikati ishe tinoda Temple Mountain munyika yedu. Thank God takauya zviriko. Hakuna ane credit pazvinhu izvozvo. Nokuti Mwari vanoziva kuti munhu anoda kukwana. Maamalekaites vauya kuzorwa naJoshua naMoses.
Moses chamupa kuenda pachikomo. Kuti enemy yakatangirwa kare ma strategy na Mwari. Chikomo chaitova close. Moses anakuenda nedombo raakagarira pamusoro. Zvanzi Aaron naHari vakawana dombo pachikomo. Kuti chakatanga kuenda pachikomo asi Mose. But Mwari vaiziva kuti nyaya dzako dzichada kugadziriswa pano. Saka pano panotoda paina Jesu nokuti Jesu ndiye dombo. Saka Moses says law akaneta law haigone kukupa victory. But when you rest on the word, and that is Jesus, ukazorora mahari wakaneta kudaro ndopa uchaona kuti wakaneta iye ndiye simba rako. So kana dombo rakawanikwa kumusoro kuti akagarira atidi vanozoparidza rekunyepa muzasi megomo kuti baba takatsvaga dombo tikariwana pasi tikakwidza navo raririko. Mwari vaitoziva kuti pachaneta munhu panapa ndokubva vaisa dombo rekuti agone kugarira victory ikauya kuvana veIsraeri. So dzimwe nguva Joshua haasi kuziva nokuti Joshua haasi pagomo, Joshua ari muzasi megomo. Saka zvaitika pagomo apa haana idea. Vanhu vazhinji vasina idea yezvakaitwa naKristu pachikomo vanotaura human effort. Kuti baba mama ndikaitsa akanda pfumo ndakaenda nemusaidhi dai mapfumo achidarika kuti chibaya. Usakuna vanhu vanotaura kungwara kuti baba uzoona tasvika stage yatasvika izvi tine zvatakagona tine zvatakamiramira. Yarekana pane mungu yakuti vamwe sokana vawanirwa nyasha dzavo varorwa zvavo vakunzi mopaiwo speech vanokudza nezvaasina kuita. Kuti baba kana kuri kugeza tinogeza usati kone kuita roba tipe foto rekudhara toro nyazoona yakutora haisiriyo zvoda kurongeka zveupenyu kuti usvike stage yawasvikapo. Joshua hauna idea. Pagoma padai muri vamwe naJoshua mambomira kutaura kugona kwenyu nemaskiri ese ebasa. Muti kuna Mwari waMozisi akatipa muranda wake wakatirwira kubva papfumo remuvengi nekuda kwekuti ari kusumudza tsvimbo kwete pfumo. Ipapo ndo pane imwe mystery. Victory haibve papfumo iri kubva patsvimbo. But tinonyanya kushanda muhondo chinonyanya kubaya nekuuraya ipfumo. But pfumo ranyimwa maresults anobva patsvimbo. Saka uchaona kune vanhu vanenge tsvimbo iwe unenge pfumo wofungidzira kuti kubaya nekugona kwako nyamba uchatozoona kuti aiwa harisi pfumo wako uri tsvimbo nokuti tsvimbo ikashayika pfumo harikupe maresults. Human skill human effort zviriko ende zvakanaka kuti uve nazvo. But pane nyaya pachikomo pari kuitwei. Zanzi I'll raise my hand towards heaven, I'll raise the rod of the Lord. Kuti picture yemunhu ari kushumira Mwari wake. Level rekushumira kwako ndo rinodetermine maresults on the ground. Ndakaimbatsana ngure mushi kana nditi kushumira ndiko kwandaitaura nezvino ndikati Matthew 6:6 inonditaridza kuti maresults eprayer haasi muprayer. Ndotsanangura maresults eprayer haasi muprayer. Matthew 6:6 inoti kana maakunamata pindai pakavanda muvhare dhora. Mwari anoona zvamunoita uchakuropafadzai. Iwe uchitaura haanzwi. Handune Bible vhura one rakanzi Mwari anoona kwete anonzwa. Iteaching yekutaura yobveranzi kana wakutaura kudaro iye anoona zvaunoita okuropafadza. So blessing iri connected to action, not to tears. Anoona. I love to download my examples. Mukomana kuti musanoda tokuroora even achitoda kuroorwa ari kuda mukomana akadzoka after 2 years anosvika musikana yakatokuroorwa. Kuti iwe ndo zvandaitaura ndopachozwa kuti ndakuramba kuroorwa ndairamba chaitaura because pawaitaura ndaiona. Unyazona kuroorwa ndoda kwenda pandonyura unonyatozviona wega dzimba todzira panzana tombomira. The God who sees what you do. Kwete Mwari anoona zvaunoitwa nevana zvakana nebasa rese. Mwari one vanhu zvavari kundiita
vanotozviona uko Oh, yes. but vanoda kuona zvaunoita kuti vakupe blessing. Saka mufundisi muri kuti Mwari anzwa minamato ene. Mwari anonzwa munamato. Saka munamato uri good, namata akunzwe. But munamato unongoita kuti Mwari akunzwe. Chinoita kuti akukomborere handi zvawanzwa zvaona. Kana zvokutamba unofira muprayer ndauti uchibate musheshe. Mwari chokwadi anonzwa minamato. Saka prayer you pray for God to hear, but you do for God to bless. Romans 6:6. Ukauya ukanamata kuti Mwari ndiwanire nyasha munoshamisa zviratidzei vanenge vachakukwenya newe unoshamisa haunzwe. Ndinoropafadza zvaunoita. Indakanzwa vhesi yaakutaura manje kuti those who plant in tears, those who vanodyara nemisodzi kwete vanodyara misodzi. Kuna kuti even munguva yekuchema kudyara kuri valid. Riri stubborn Bible ufunge rinoparidzwa kuAmerica rinoparidzwa futi kwepoezi ndori mugugule tu baba kuAmerica rikati giving New York giving kugule tinezva tinokuwara. Pachikomo pari kushumirwa Mwari. I'll raise my hand to the Lord. What you do for the Lord determines the result mu battlefield nema enemies. So imbomira kuita effort yakanyanya pasa. Shaka kunamata Mwari. Shaka kuremekeza Mwari. Shaka kushumira Mwari. Kana uzubata on the ground unotoziva kuti kuchikomo kuri right. Prophet Elisha, a true prophet of God, akanima munhu total victory. Mambo Joash larwara, Elisha akaenda kumba. Mambo achichema kuti muprofita arwara zvanzi hainetsi baba. Even mukurwara ndinogona kupa a prophetic word re victory mu future even ndafa. Vurai window mukande munondo wa Jehovah. Akanda ndokuva ndichitora pfumo chibaya pasi. Ndokubva abaya 6 times. Ndokubva anzi wamirirei. And the problem manje ya prophet avatauri kuti baya kangani. Vati baya. Iwo kana wamira unzi wamirirei. Kuda kuti vaida kuti ndikakuti baya ndini ndichakuti chiregera. But iwo une mfungo yemunzwa kuti zvaita kwete kuti Mwari vanzwa kuti zvaita. Saka uchiona unomboita hako but unomira. Haumiswa unomira wega. Chapa mambo kumira ari kubaya pasi hondo dzaachanyorwa achashandisa mapfumo. Saka kuti ndikabayawo 6 ndikasiya 20 tozoshandisa ari right ari 20. Yeti iwayo ari kuita blunt ndo ane maresults kwete ari sharp. Iwayo ari kubaisa pasa uri kutobaya enemy. But ndakadiscover kuti pfumo riri kubaya is like the word of God is like a double-edged sword. Kuda kuti ishoko raMwari riri kubaya nyika which is flesh munhu if. Saka paari kubaya zvokunzi shoko raunotendera kukubaya ndora unotendera kukupa maresults. Ukabaya anonzwa ukaparidza inaiparidza parengi street kwadzaro parengi ukangoparidza kuti bafa dzipinde denga kuba kwakaipa unonzwa munhu achiti vataurire vatokubira muzimbawo zvipfeva zvipinde mwisho waMwari vanotipa zvirwere vaudze ukazoti nevanoti akonza kuti wakaendapo ino unozona hachada kuti ribaye pane raanotendera pane raanonzwa kuti uchaparidzi manje. Kune mapfumo aunotendera kuti nhaabaye nekuti rikarohwa raunoti powerful riri harisi rako riri rangocharuzwa tetauya kuchechi but naakudzikisa iro unoti ipapo powerful tetibaya pasaiti rikanyazoti mweya mako dzvu zoti angavaroova but pane kakurasika kanuti pachikomo pakamira sei? Ari pachikomo ndiwe uri kudzerera maresults eupenyu hwako. Pachikomo pauri is in the house of the Lord. What you are doing towards the things of God, what you are doing towards the kingdom of God. Imbomira kuchema apply the principles of the kingdom. Nokuti zvaunoita izvozvo zvine zvazvinodenda.
Matthew 15 kuna mai vakauya mwana wangu anetsa vane mweya tsvina ishe ndibatsireiwo Jesu ndobva ati handingatore chingwa chevana ndichipakumbwa ndobva ati hongu ishe ndobva awirirana nazvo anoti manje ndirimbwa here nedambudziko rese randinaro here akati hongu ishe kumbwa ikoko tatokwana chandinoziva ndechekuti imbwa inozodya zvinodonha pasi petafura kunoti ndaakudyira muarea iyoyo chandiri kuda nyini chingwa kwete zvokunzi uri munhu uri imbwa uri ndikangodyawo ndatopinda. I've discovered one thing in life. Tine vanhu vanovavarira kuda kuenda patafura but vari design kungodya zviri pasi petafura. Advantage yekudya uri pasi petafura, Psalms inobva yati anogadzika tafura pamberi pavadzivisi. Vadzivisi vanotarisa zviri patafura kwete pasi. Unogadzika tafura pamberi pavadzivisi saka kuti vadzivisi vasadhile newe enda pasi petafura. Chingwa chine tsika yekuenda kunemwe, chingwa chine tsika yekuti chinongotsvedza kune vadzivisi. Hakuna anodzivisa pasi petafura but vadzivisa vanotaimira zvagadzikwa patafura but kuva pasi petafura ipicture yehumility yekuzvideredza. Problem yako, you are looking for bread, you are no longer looking for the right table. Mulife kune vanhu vakabudirira kwete nekuti vakadzidza ikodzidza kwakanaka. Chakaita kuti vabudirire vane vanhu vavakadzidza navo. Unoziva kudzidza neumwe munhu kunopa kubudirira. Tine vanhu vasumuka muupenyu nokuti vakadzidza nevamwe vanhu vakavasimudzira. Saka vamwe vanoenda kuchikoro kuti vadzidze vabudirire, vamwe vanoenda ikoko kunodzidza nevanhu vachaita kuti vabudirire. Pasi petafura ndipo pane nyaya but haupafarire. Why? Because haumire kana uri pasi petafura unozvipeta uenda pasi papa onzwa chingwa chaakutevera ikoko. But zvimwe zvinhu mulife zviri designed kukutsvaga kana waenda muright position. Ask Zakeo. Zakeo aitodawo kuona Jesu, haana kumuona, akaonekwa. Chaedza kutsvaga chakazomutsvaga. Why? Akabva mucompetition. Akatozva kuti kana ndikapinamata kana ndikahedha pasi kana ndikaona ndiri mufuka hazvichinji. Pano paita varefu ndokuzvibvisa pane varefu ndokumhanya kunokwira muti womoto. Ende anatomboshedzera kuna Jesu kuti shendiri kubhuloka apa ndikuonewo pamberi apa handina kubhuka. Akangobva mumani ndokubva amhanya muti muonde ndokubva apinda imomo. Jesu ndokubva atoenda pamuonde pacho automubati zvaakabata. Murume uyu abva pavanhu ndokumhanya kumuti wemuonde ndokunokwira muti womuonde ndokuziva kuti Adhamu atadzira Mwari akatora mashizha emuonde ndokupfeka. Mwari ndobva vakauya vachitsvaga munhu kureva kuti kuona ukada kutsvagwa naMwari zuva pekuenda nokuti mumaonde umu mukazvivharavhara so mutadzi kana achidiwa naMwari, Mwari vauya kuzotsvaga mutadzi vanoziva kuti anonzoenda kunozvivhara nemashizha emuonde. Saka Zakeo ane revelation yekuti chandiri kutsvaga chinogona kunditsvaga ndikaziva pekuenda. Itsika yaMwari yekutsvaga mutadzi, ende mutadzi tsika yake yekuti akafara mashizha emuonde anotsvagwa. Saka Jesu wakasvika pamuonde ndokubva ati Zakeo buruka. Chinzwa surprise tiende kumba kwako. Anofanira kukoka munhu kumba ndiani? Muridzi wemba iri kumenzi. Ndopana kuti Jesu hana hunhu ane humwari. Ndozi paunhu chaipo chaipo unokokwa nevaridzi vemba but paumwari nokuti ndiye ane authority anokoka muridzi wemba kumba kwemunhu wacho. Uruka tiende kumba. Zakeo haasi kuda zvekumba, ari kuda kungoona uzvibita vamwe. Saka munomukokere kuenda kumba. Muti waakakwira ndozvaunoreva. Maonde unoziva ane masvosve mukati akatsvukira kunze. Saka kana kuri kunze Zakeo anoda kuona Jesu but kana tapinda mumba make akaona necorruption anozvikadiwe naJesu. Saka muti waakakwira ndozvaano. Saka Jesu azvati nyaya haisi panze mukati, saka ande kumba. Tikapinda mukati masvosve anotobuda chete nokuti kana tiri unozvati paunoita prayer unoexposa dzimwe nyaya kuna Mwari.
paunoti Mwari ndipewo mari zhinji, vanhu vakambovhara vabata shoma vanomira pamberi paJehovha kuti kana unoziva mushera mashosha ari kumba panzapo unenge wakachukira bati tikandopinda mukati sauchaona kuti tichipanza kudaiso nadzimai vedu anosunga achiti powerful, asi kana taakumba achidza kuti murume apona unoziva kuti mashosha ari kumba. Basa kuti mshana kama doti kuna simba ndosaka kuti ikoni njeo kwa mindfulness wasi vachishumira vachideclare so chichisunga so ani vachibata asmari dai mamwani nyasha mungu kungawa kuti nyanya yake inatsana Harero. so kwenda majesu kwa wazake hausikendera chikafu mutu wa apira unotaura zvaari pachikomo pakamira sei kurwa ukurwa ndiri kuzviona yamusaineri not on the ground kubasa unotobata nguva unozati kana mweya ichina kuchikomo kusamira zvakanaka even kuita zvakanaka kunovengesa. There's a guy wataimboshanda naye kuindustry ainonoka stere akavengwa namanager ndokubva aiprova akatanga kukasika wiki raakakasika pabasa pakabiwa kanza atanga kusvika ngezaspeti saka mwatu azorora izvi ukakasika ukapfeka zvinenge zvinekauchina china so chinenge chimbuya chikinyatopfeka mushi ukachena mvyanzenzo unonosakana wacho haadi kuti uchene anokuvekisa usina kuchena ukachena unoita suspect kune zvaakutsvaga akusi kupfeka kwakristu kune zvaakutsvaga pachikomo pakasamira zvakanaka kugona kwako hakusi kugona unyanzvi hwako hwese pane munhu ane mweya wokutoti akatsvaga basa haiwani kwete nokuti haana kufunda haana kudzidza anoti nekambani hatikwanise kukubhadhara unoita kuvhara karemekedzwa we can't pay you so uri kurishayira kufunda vamwe dai wafunda waona basa kufunda kwacho kunotozvishaisa futi uzakambani yakuti mutemo wenyika manje mari yatinozokupa panapa haiite saka unonge uri rova kambani tona tinosungwa nekuda kwako kuti wega unyumoti pana satani unonzwa unge aiwangova qualified pane mweya uripo usati bheka nhumbu yarwadza akabvunza Mwari nokuti akaziva kuti haisi labor pain inyaya ida kuinterpreta satani pane paanotora advantage yekuti une nhumbu ofunza kuti labor pain iri pain to kill you tando mamirire zvinhu hongu mamirire zvinhu tinoaziva but zvako izvi zvakanyanya aboza komana vacho hasi kurora satata unobona mota dzine zvibharuni zvichitendera mutauro unofunge saka sakunyepere kumazuva ano komana vakasikurora akasikurora iwewe enda pakampani panenge pakatonyorwa kuti no job dongoera mu no job mune vanhu vari pajob vati vari kuwedza kuti rapo hapana asi vamwe vari pabasa. That's why I was telling people wakakuti zviri sei usati zvakaoma hausi ambassador kuti miririre iti ndakaomera enda mugusha ukangoona mune mazondo mombe yacho yanga iripo this week not last year kune vatakura mombe vakusina tsoka ukonoona ukangoona muine nzondora huku yacho yanga iripo kwete last year nezvino kune vakusira tsoka ndinogona kuti zvakaoma hazvina wakaomerwa tagona kuenda pachikomo munhu ngaagone kuenda pachikomo chikomo chako ndomabva enda pachikomo uti Mwari muupenyu hwangu nonizwa kune vanhu
akatora mashoko andakuvhiswa naye uchataurawo. Vakati zvako hazviite. Vana vane platform yavakatsika spiritual negative world. Enda pamabvi kuti zvangu naJesu. Usade kuenda mubattlefield. Usina kuenda pachikomo. Ukakune maresults ari muGetsemani. Jesu akati baba kana zvichibvira nditenderei zvatopera. Zvokuti vanozoti Bharabhasi Jesu hazvishande. Kuchikomo kwakagadzirwa maresults. Life yemunhu ari munhu ngaive in two dimensions. You must work hard on the ground. You must also work hard spiritually on the mountain. Pachikomo chaJehovha minda yaMwari, pachikomo chaJehovha upenyu hwako naMwari wako. Uri kuitei kuna Mwari. Mwari waunoda kuti akuitire zvinhu, anotoda futi kuitirwa zvinhu. Mwari makaranga Joseph, nyika yakatorwa, akandoita mambo, akatanga aita garden boy. But haana kuramba kunamata Mwari. Akati namai Potifa uya pano akatiza. Iwe mai Potifa unototiza iwewe. Unyatsoona kuti yatoita Moses. Pachikomo pane nyaya. Baba vanoti Peter akabuda mujeri chechi yanamata. But mujeri mama fawa mufuti bishop, mama fawa apostle James was killed. Peter had kubatwa, and the church prayed for Peter. Mwari vakatuma mtumwa Peter akabuda. Ipapo ndakaita problem one. Inda church isarudza kuna matini. James atadzi auraiwa church iriko. Tozobva kuti church yakanamata. Peter akabuda. Inda pana James church yadi kunamata. Bororo kuona vanhu vakunamatirawo ndongo uri kunahiraitiwo futi. Ipapo ndimbo kutenderera. Indakagara ndaimbogara nambuya wangu kudombosha. Ambuya kuti kana vakunamata manero takurara paitora mazita ezukuru pane rangu vajiborora. Saka umwe zukuru aindisi kuti agogo indatrema kuti unamatira stereki. Tikadzanitenga shuga. Dzimwe nyasha ishuga kai tauma. Aunofati fast ni shuga. Yona mungu unobvira waberekwa zvako. Unzoda kuti patani pakubaridzwa kuende kumusha. Chikomo cheparuzevha pako chinokuchembera katambura newe. Apera simba upenyu hauna kumira musha. Anosumudzirwa nemaoko ako. Mai vako vakasarana nenzara vakati Mwari mwana wangu muSouth Africa. Nyangwe kune mweya yamukira vanhu munyika yavatorwa. Munamato iwoyo munamato yo pakambani pako. Une nyaya. Hati munzwisise, haana kufunda pakatopromotwa. Hati munzwisise, chausinganzwisise ndochandazotsanangura. Kuna muchembera ari muoffice. You know, a parent and a blessing. Ndosingaoni kuna pastor. Ndinofundisa ndandokudzera. Parental blessing yakasiyana neoffice ya pastor. Akakubereka akapiwa office na Mwari ekukupa fiti. Vanhu vanotikuudza baba vako namai vako kuti mazuva ekurarama awedzere. Kalenda rako riri muzevha rinondoro. Ukatsvaga kalenda papulpit unokuwara. Papulpit pane grace kalenda kumusha. Baba vako vanotanga munhu asina kubereka hembe dzavanopfeka dzinopisa tsitsi nemachipiro akaita hembe kuno. Kuti mikana yacho soinokuvhurika so vobva yavhara zvigamba zvamudhara uone kuti mikana ivhurike ine. Pachikomo pane nyaya. Paruzevha papo pane mudhara ari kudemba kuti ndakaberekerei iwe uri mupenyu. Obva watanga kuti I try to work hard, make things bigger. Vakuru imo Joshua imbomira. Cheka kuchikomo. Ane ofisi yakapiwa naMwari parent wako. Yekuti akatanga mazwi akanaka zvakanaka zvinoprovokwa mulife mako. Iwe unorega mudhara achiparara kudaro kuti mudhara wangu asina kurongeka. Haana kushandisa mari yake zvakanaka. Even asina kurongeka he remains your parent. Bible harina kuti kudza baba namai vako robva rati koma kana iri n'angasiya. Ofisi iyo even vachitoroya ukavaitira chakanaka. Pane zvinoprovoka mulife. Kudza baba namai hapana anakoma kana asina kurongeka musiye mudhara here. Ane Mwari vakati let the birds fly.
Na naso ostrich ya bro. Wala wale nema ostrich tori shiri gato nema papel. Ino ndo kanda mazana. So mwana mata because chama simba so kondege yakanzi let the elephant fly. Inga kuna vesi yende kibati musumuka. I see weight money. Ukata sasa kaita ostrich don't clear picture. Ostrich yakakura kweso mshibiki. Zikangoita shoma usimuki. Pamupato hasi satani. Your parent is on that hill. Your pastor is on that hill. Your prophet is on that hill. Your brother, your sister is on another hill. Kune jikomo jinema dimensions e grace. Zakuti ukano provoka nyasha ikoko. Even pasasa, vanhu vanoshamisika man. Iwe, zvanzi Mozaka simunza, Joshua aikunda. Azvina basa kuti maAmalekites vane strategy akadii. It's the hand of Moses that determines the result. Mubereka akati Mwari mwana wangu wamakandipa muchengetei pa Cape Town. Zvinouraya zviriko. Chinonzi nyasha achitye kuti uri munyika yevatorwa. Bvunza Esther munyika yevatorwa akaitwa Queen Esther. Bvunza nyangwe na Samson munyika yevatorwa akauraya vakawanda. Mwari kana akuwanyanya sachose. Oh yes. Yo kuti komo kwako kuri dry hakuna chini. You are busy. Endi nezvimwe zvinoitika muupenyu hwangu zvanotoziva kuti yaisi minamato yangu iyi shuga iyi. Ndakati musamatendera ndikamuchemberi wangu ndikamutengera masamba chaari ordinary. Zvinondiprovoka ndikamutengera kofi ndofanira kukomborera. Ini vanotenda nemutupo ka. Soko kani soko zandasimuka. Toshanda tese wani takafanana. Tima pastor tese batakafanana wani. Inda zvake chizo daiso. Azisi panapa. Pachikoma. Sometimes the way I will preach to you, of which I'm a powerful preacher, you are wrong. You prayed to God. And as a mouthpiece used by God, I'm riding on your prayers to minister to you. So every church in a different dimension you flow power. Not because the preacher is powerful, but the way you prepare yourself, the way you pray for the revival, determines the grace that will flow in that revival. Do not uchiziva kuti pachechi panopaka namatwa akomana. Ndatuya ndiri dry but Mwari vanishamisa zvote kushamisika nazvo. Mwari ari kupindura minamato yenyu. Use me. Moses davanzi daura nedombo akarova mvura yakabuda yabudirei vanhu vane nyota. So nyota ine vanhu inoita kuti Mwari anzwire tsitsi vanhu kudarika mistake ya Moses. So tona nevhiri muera munogona kutoita maresults. Why nokuti Mwari kana anouya wakanamata kuti Mwari taura ineni. Kana ini munhu ndakutaura Mwari ndinoraidha on your prayer request. So kana zvakanaka kunamatira mufundisi wako. I'm sure I'm done. But tichinganana nanhasi pachikomo pakamira sei. Ngati pachikomo pana parents, pachikomo pana pastor, pana prophet, pachikomo pana shirikadzi nenherera. Bible rangu Mwari anoti ndi Mwari weshirikadzi nenherera. Unewo unombominister muupenyu hwavo vanoshaya. Pane chimwe chikomo konediwa minamato yako nezvipo zvasvika. Pane paunorangarirawo nherera here neshirikadzi nevanotambudzika. Pamwe pacho hazvisi kubattlefield. Kuona kuti mastructures ezvikomo zvako. Pane vanhu vari kutaura zvakanaka pamusoro peupenyu hwako. I've got friends vandakakurira kumazovo. Umwe angati so close to me. Ndakaita vow in my life. Pese patinoenda kunomuona kumba kwake ishamwari yangu taigara tese. I make sure shamwari yangu hasha hembe yekupfeka ndiri mupenyu. Chinja life yemunhu 2021. Iyo pese paari munamato wake wakuti Mwari shamwari yangu yamakandipa tremo murangarire. Saka mukazodata hapana pazviite kana maoko akasumudzwa kuchikomo munozongoshama kuti tamuvharira patabuda taramba
bati zviri kungoita mari zavo dzeupenyu haabve mukuita kwako chete, anobva mukushumira Mwari mumapozisheni ezvikomo zvakasiyana. Mubvunzo wandiri kukusiyira wako mubereki akanzi aite pureya angakufungei? Chii chawakaita chakaita kuti baba vako vanzwa kunyemwerera kuti ndakabereka? Chii? Misodzi yaunochema pano paauta ndoyanda yakuzokupindura kuti Mwari asi kuzviponda kumisodzi. Mwari anoona zvaunoita. Unoita mubereki anoitiswa mari icho ekushandisirwa shuga nevamwe vana vanochengeta vabereki vavo, votengera vabereki vako shuga, vakonzi sakurai line rese tikupei shuga, iwe uripo so ende une chigaro futi kuchechi. Orono chimwana chine munamato zvoda shuga. Ndokumbira sunge tinamati